Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. This is Zim News Beat TV. Thank you very much. Thank you for your support. Remember to subscribe and also to share with your friends so that they can also have an opportunity to watch our interesting and informative program. This is your favorite online television, Zim News Beat TV. Remember also to join our WhatsApp group so that you will get those links and it will be easier for you to get the latest news that we will share in those groups. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kwaDotito uko kwatati aiwaka, zvatapedza matare amambo Dotito, regai timbonotaura nasekuru Chamunura. Tabva taita rombo rakanaka, tikaona paine vazukuru vakawanda vavakabatsira, vavachiri kubatsira. Takati aiwa, vakasununguka ndevapi kuti vatipewo uchapupu kana kuti testimony, tione mabasa kana kuti tidzidze mabasa ari kuitwa nasekuru Chamunorwa. Saka tiri pano pamatare asekuru Chamunorwa, tichitaura nevazukuru vakasiyana-siyana vane matambudziko akasiyana-siyana kuti tinzwe kuti chavasvitsa pano chii, uye zvakare kana vari kurapwa, kana vari kubatirwa matare avo ave papi. Ngatipindei mumatare asekuru Chamunorwa titaure nevazukuru. Handiti chakusvitsai pano pasekuru Chamunorwa kuDotito ndechipi? Asi mina tisati enzwe, ndanzwa kuti Antonio kumusha ndeku Mozambique. Mozambique, kutokrosa border. Madiamendo poli kwabi yangu ikoko. Ndokwandogara. Kuuya kwasekuru Chamunorwa. Kwachamuno ndakusenza ndamuno mvurwe. Oh. Hongu. Ah, pakanaka. Dambudziko rakakusvitsai kwasekuru Chamunorwa nderipi? Dambudziko rakandisvitsa kwasekuru kunoku, chimwe chenguva, dzimwe dzenguva ndakuuya kuzotenda. Oh. Hongu. Tisati atendana, ehe, takudza kuti hamungatange nekutenda kana tisingazivi kuti muri kutendei. Chakakuti handei timboenda kwasekuru Chamunorwa tinobatsirwa chii? Okay, gore ra 90 2016 sekuru Chamunorwa nobva vaimbosenza vari kuMvurwi, vakasvika kumba kwangu. Nandine dambudziko, mwana wangu, mwana wangu aenda kuma kakasingaperi. Svika sekuru Chamunorwa vandibatsira, ndabata muzukuru wangu. Ndobva vazouya futi mari mwedzi uri musi wechipiri, mwana uyo imba yakunetsa netsa futi. Ndati asi kundibatsirei. So kwasha akaramba kuti ini ndiuye nemukadzi wake naiye kuna sekuru. Ndochandisvitsa kunoku kunyanyisisa. Kwasha akaramba kuti muuye kuzobatsira mwana wangu. Hongu. Asi imimi dambudziko remwana iri, sekuru pavakamboribata vaiti riri kubva kupi? Kuna mai guru, mukoma mai wangu inini, ndokwaibva dambudziko iroro. So ava vakashaya. Hongu. Vasiya zviri pamwana. Usiya zviri pamwana, vanova muzukuru, mwana wemwana komana. Pane kwamakamboenda here muchinotsvaga kunzwa kuti dambudziko iri rigadziriswe? Zvakafambawo sei ikoko? Takambopinda pinda mumaprofita, hazvina kufamba zvakanaka. Sekufambisika kwakazoita sekuru, sekuru akazoita kuti ndikwanise kubatawo muzukuru wangu. Saka ndeadzimai amai Antonio. Ah, ko voice raenda kupi? Nechikosoro. Oh, mune chikosoro. Ah, ah, zvakaoma. Makadii zvenyama? Makadini baba? Aiwa, ndiripo inini. Kuri sei kuno kwaDotito? Ah, kuri nani. Sekutaura kuri kuita babawo, dambudziko rakakuti musvike pano pasekuru Chanyorwa nderei, muchitsinhira mashoko ataurwa nababa? Ndiroro, mwana wangu aenda maperiod usingaperi. Saka sekuru tobva tazovatora, tobva tafamba naye, ndobva vazotibatsira. Saka mune mwezi uno tobva taenda kune murume wacho nemukadzi wake, tobva takumbira toda chida mwana wedu tifambe naye. Saka mukadzi, murume wacho akaramba. Saka ndizvo zvakwanisa kuti geti yose toendawo sekuru sezvo mwana wangu izvino ane chi ane mwana wakewo izvo takutomubatawo zvakanaka mwana wacho uyo amuzukuru anonzi Junior. Saka ndizvozvo. Uyu mwana, dambudziko ramakamubatsira, akazobatsira aane murume here kana kuti makamubatsira asati aane murume? Anga nemurume wake. Saka mbereko yaishupa, aienda maperiod. Saka sekuru akabva atibatsira. Ndopandiri kuti kana makafamba nemwana akabatsirwa nasekuru Chamunorwa, chaakuzoita kuti murume arambe kuti muende zvakare munobatsirwa mamatambudziko aari kusangana nawo chii? Aiwa, uyu murume ndewechitu uyu. Oh, okay. Wokutanga akarambana naye, ndane mwana wataningirikina wacho iyo. Saka wechitu ndaarambira mukadzi wake, zvanzi hazviite kuti muende naye chi mukadzi wangu, munogona kumurodza futi nekuti ini ndiri murombo. Tikati hasisirizvo. Pamwe munombomutuka kamuchida kuti ha, tinomutora mwana wedu. Haa, kana hatimbodaro. Kwasekuru Chamunorwa makazvinzwa sei kuti vanobatsira? Shoko rakasvika sei kwamuri kuti apo pana sekuru vanobatsira? Alright, nandine mwana wangu ainzi Sidini. Saka sekuru vakauya nemwana wangu anzi Sidney agara kuMozambique, ndobva vanditsvaga mwana watete wangu inini, ndobva ndiwana. Zvikanzi a takazobatsirawo panapa chichi, ndati a garai zvenyu hazvina kuipa. Ndobva tagara tese nemwana wangu uyoyo kusvikawo tabatsiriwawo nasekuru ava, kusvika nanhasi tiri kudzidzana tikufambidzana. Ndizvozvo. Panguva yacho yavaibatsira, maiona vanhu vaiuya kuzobatsirwa nasekuru vaine matambudziko api neapi? Ah, wakawanda. Vamwe vacho vaibatwa nyoka, vamwe vacho vaibatwa zvikwambo, saka taingogutsikana nazvo kuti ndizvo sezvi takazviona kuti zvedu zvakaita zvakafamba zvakanaka. Saka mukwasha ndiye akuramba kuti nhasi mwana auye kuzobatsirwa, saka pofambiswa sei? Ah, tinongomusiya akadaro, nekuti hatingamanikidzi. Dambudziko nderake, tada kumubatsira mwana wedu, saka iye aramba, saka ndizvozvo. Zviri nyore sei kuvanhu makatarisana nedambudziko remwana wenyu nezvekutaurwa nemukwasha wenyu kuti a inini chi kwamuri kuenda kuendaiwo zvenyu, munharaundawo yamugere vanhu kuti vagamuchire kunobatsirwa nanasekuru kana kuti vanoita zvechivanhu? Vamwe vacho vanenge vachitotsvaga kuti sekuru vari papi, dzimwe dzingotopawo foni nhamba dzavo vachifonerana, ivo ndivanenge vachitaura nanasekuru kuti tapiwa nhamba nani nanhengi. Alright. Baba, kuMozambique makabva rini? Ah, Mozambique so far inini baba ndowakaberekwa Mozambique, ini ndakazoberekwa kuno muMazowe, takazotamira taakumukumbura ndokumusha. So far ndakazobva kumukumbura ndaakubasa kupi kuMvurwi, ndokwandiri kubasa, asi musha uri kupi kumukumbura. Munombokurosa here kuenda kuMozambique? Madhiamende ndombokurosawo, hakungonotsvaga fishi, asi musha kwedu unonzi Nyakapiriri, ndokwakaberekwa baba wangu namai vangu. But kwese kwandafamba ka, vanhu vakawanda vanongonzwa kuti mushonga makautora kupi, kana mhuri dzisisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka, mushonga makautora kupi? Ndakautora kuMozambique. Mushonga makautora kupi? Makautora kuMozambique. Mushonga makautora ku, chimbotsanangurire kwakamira sei uko? Mozambique kune kuti chivanhu chakanyanyisisa, ende vachiri kuteedza chivanhu chaicho chaicho than munomu. Muno mutoita zvekukiyakiya, Mozambique vanotora chivanhu chavo zvazviri. Ndosaka tichiti Mozambique kune mishonga, kune n'anga, plus vanhu ikoko vanotya mhosva than munomu. Munomu hatiche mhosva, munomu tongoipara ichingopera yakadaro. Manje Mozambique vanozati ndakangoita mhosva is either ndinefa kana kuti hamene zvinoitika mumhuri. Ndosaka tichiti tikabhesa kupi kuMozambique. Saka mishonga yakaipa iyi vanoiwana kupi? Ah, kun'anga tisingazivi kuti vanoiwana kupi, vanhu vanoshopera. Saka mune tarisiro here kuti muchadzokera kunogara kuMozambique? Ah, inini semunhu ndakabikirwa munomu, ndanguti kwangu kumusha kwakumukumbura, kuti ngati kuMozambique anofunga makoro chaiyo handichawaziwa. Tangoziva baba nini vakaberekerwa muno muZimbabwe, maiguru vakaberekerwa muno muZimbabwe, saka kuti tichienda ikoko hatisina chi way forward kuti tingakwanisa kuita sei kuti tinosvika pamusha togara pamusha, pamwe ratova dongo. Mashoko enyu kuna sekuru Chamunorwa pazuva ranhasi ndeyekuti chi takatarisana nedambudziko rakanga riine mwana wenyu? Mashoko angu kuna sekuru Chamunorwa, chokutanga ndada kuvatenda, chechipiri datora tondipa futi another mankwara yokuti uyu mwana wangu uyu ka tikwanise kufamba naye kuti dambudziko rake tese ripere, because so far ane varume 3 varambana navo, akati wekutanga, wechi2, wechi3. Iye mukwasha wacho cheche akatouya akatiribamuna kumba uko, akatotirova inini namadzimai angu aya. Iyeyo mukwasha yachowo iyeyo vanotova nezvake, akatirova kumba uko. Saka unyatsoona kuti ako munhu uno wemukwasha uyu wakamira sei, uda rega nditore wangu padzimwe dzimwe wangu ndiyari kutiwo mukwasha akangoti he, iye akatomborambana svondo yakapera pasera apo, akatodzokera futi ikoko kumukwasha kubva kumba, aiwa usadaro mwanangu, zvikanzi aiwa ndakuenda kumurume wangu. Saka toda kuti pamwe dzimwe asvibe mwoyo asiyane nechi nemukwasha iyeyo. Alright, ande mukwasha akangosvika ndongosvika dhundu vatanga kukurovai, mama mutiwo chii? Akabva uko akadhakwa, indapisa fodya, ndori mafodya, akabva akadhakwa, akasvika kutanga kuti shaudha pane nini nemwana wangu naadzimai vangu nemumwe mukomana, kuiwe usadaro iwe, hapasi pamba pako, pazvikanzi makapusa, ndofutanga kuti bamura. Zvakaitika izvozvi mukwasha uyu. Saka mukwasha wacho ndikumukumbira kuti ndipowo mukadzi wako ndifambe naye kuti dambudziko raunaro iri ripere, romukadzi wako iri ripere, aramba. Kusvika chinhu ndadofunga dochienda kwamambo, kwamambo acho mari handina. Ndimambani? Anzani ukumvurwe Makope. Ungu ungu. Saka nimo makatorowa? Hongu, akatondibata muchiuno chaimo. Yakandibata muchiuno. Ndobva akazobvisa muromo kuti anzi imimi paakazopopotedzana naye mukadzi wake, zvikanzi amai ako ihure. Zvinoita kuroorerwa. Ah, zvakaoma. Aya, muri kuzvinzwa, tiri kuno kwaSekuru Chamunorwa kuDotito, uko tiri kukurukura nevazukuru vauya kuzobatsirwa padare raSekuru Chamunorwa. Hameno kuti hama dzemukwasha anonzi ani mukwasha? Anonzi Give More. Givan Dzemaposa. Maposa. Hatizive kuti mhuri yekwaMaposa, Givhi makamurera sei kusvika pakubata ambuya chiuno, kusvika zvakare pakurova atezvara achiti makapusa. Zvimwe hazvidi matare ka, zvinoda kuti aiwa, mutore hama yenyu mogara nayo pasi. Zvichida kudhakwa kwetuhwahwa vari kunwa mazuva ano, asi aiwa, zvimwe tinofanira kuzvidzora. Mwana wavo zvakare ane dambudzikowo ravainaro ravari kuona, vari kuona kuti mwana wedu ane dambudziko. Munhu chete anogona kutiyambutsa pari zvino ndiSekuru Chamunorwa. Zvichida nekufamba kwenguva tichazodzoka vachitaura kuti aiwa, paye patakataura nemi, takauya takabatsirwa naSekuru Chamunorwa, aiwa, Givhi zvichida nemukadzi wake vave kugara zvakanaka, kana kuti aiwa, vakazosiyana, akazowanawo murume akamubvisira pfuma, vaakugara vese. Vese vanoda kubatsirwa naSekuru Chamunorwa, hazvinei nekuti uri kupi. Takatomboya pano takaona vamwe vaiti tabva kwaRusape, vamwe vachiti tabva kuBulawayo. Chamunongoita chete kufona panhamba dzaSekuru Chamunorwa dziri kubuda pazasi apo, vokuudzai kuti munofamba sei. Sekutaura kwatinoita kune mamwe maprograms, Sekuru Chamunorwa vanogara kwaDotito. Network dzimwe dzenguva inogona kunetsa, asi chamunofanira kuita chete imimi kuve muri patient, moita mwoyo murefu kusvika vakudayirai, kusvika vakuudzai kuti ndiriko, mouya kuzobatsirwa. Manzwa uchapupu hwakasiyana-siyana hwevanhu vari kubatsirwa kuno kumatare kwaSekuru Chamunorwa. Takati aiwa, regai timboona kuti, kana kuti tinzwe nhoroondo yechivanhu yemurume ari kunzi Sekuru Chamunorwa, uye zvakare nekunzwa kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuti vazobatsirwa naSekuru Chamunorwa kuno kwaDotito ndeapi. Sekuru, makadi? Ndiripo hangu, makadiwo? Mazuva awandisa. Aiwa, mazuva anga awanda. Aiwa, tinotenda Mwari, zuva ratanga redandi. Aiwa, zuva ratanga kupisa. Sekuru, tataura nevazukuru vakawanda vachipupura kubatsirwa kwavakaitwa naSekuru Chamunorwa. Takagara panapa, mava nenguva yakareba zvakaita sei muri matare echivanhu muchibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana? Aiwa, kubatsira ini ndakatanga, ndofunga 1993 ndopandakatanga kubatsira, ndichitori mudiki. Ndofunga ndatora kuma 7 years kukoko, ndokwandanga ndasvika. Shuwa, ndakatanga kubatsira vanhu zvirwere. Shuwa, chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ndechegomarara. Ndo chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ichocho. Kusvika namanje ndichiri kubatsira vanhu vazhinji. Ndofunga vanouya vega vachitaura kuti, "Sekuru, aiwa, tapora." Ini ndobva ndototanga kutofara, nekuti kana murwere asina kupora handitombofara. Ini ndinotora nguva yangu. Zvino vanhu pavanouya kuzobatsirwa pepe, vanosvika vane force yekuda kuti uvabatsire, asi kubatsirwa kune nguva yacho yekuti tinokupai nguva yekukubatsirai. Uyezve kana mushonga isipo panguva iyoyo, tinokwanisa kutsanangura zvakare kuti mushonga pari zvino haipo. Vamwe vanomanikidza kuti, "Aiwa sekuru, tibatsire tende, tibatsire tende." Vazhinji ndotovaudza kuti, "Aiwa, handiri mukuona mishonga yese yakawanda iyi, handikwanisi kukupai mushonga wekunyeba. Ndoda kukupai mushonga chaiwo chaiwo, asi kana zvaramba, zvinenge zvaramba. Ndakupai mushonga chaiwo chaiwo, asi ndinozoona kuti tinokubatsirai sei." Ndopatinoti, "Aiwa, munhu wakaona dambudziko rako risina kupera, dzoka." Patinoti dzoka pepai, tine nguva yekufamba kuenda kune dzimwe n'anga. Handingoti pandinoshanda ndinongoshanda ndiri one. Aiwa, n'anga tese takatobatana. Ndinotofamba ndoenda kune dzimwe n'anga kuti, "Aiwa, ini mushonga wandinoziva unorapa chirwere ichi ndeuyu, asi ndiri kupa munhu, haasi kupora." Vamwe vokwanisa kundibatsira. Ndofunga pa tichazopinda pane chirongwa chinotevera, ndichauya nedzimwe n'anga, mokwanisa kudziona. Dzimwe dziri muno muZimbabwe, dzimwe dziri kuMozambique, dzatinokwanisa kushanda tiri pamwe chete tichibatsirana nevanhu. Mati chirwere chamakatanga kubatsira munhu nacho chirwere chegomarara. Zvii zvakaitika ipapo kuti muzongonzi, ah, uyu akutorapa, Chamunorwa akutorapa kenza, Sekuru Chamunorwa vakutorapa chirwere chegomarara? Murwere iye akauya sei kwamuri muchine udiki hwamakamuinaro? Makaratidzwa here? Makaprofita here? Gwenzi iroro rakabva kupi? Alright, aiwa, maita zvakanaka. Shuwa, ini kuti nditange kurapa, handina kungotanga nekurapa kana kuti munhu akandiudza kuti tora mushonga uyu urape. Aiwa, hapana. Ini ndakatotanga nekurwara, miri wese wakafonoka. Chirwere changa chakandibata ndechekuti panapa pamba pakazvimba pakadai. Ndakaendeswa kuchipatara ipapa paDarwena. Pamba chiri na Dr. Ain Steven aindifarira, ainditondudzira masweets nguva zhinji akandibatsira. Ndofunga ndakaita 8 months ndiri kuchipatara, ndobva tazonyorerwa kunzi aiwa, ngachienda kupi, achienda kuBindura. Ini kuchipatara ndaigara ndiri one, ndandiri mudiki asi ndaigara ndiri one. Mai vaita kuvuya vachibva kumusha, vachiuya vachindiona vachidzoka, vachiuya vachindiona vachidzoka. Saka pavakazoshedzwa kunzi mai vachiuya kuchipatara kuti mwana wenyu haachakodzera panapa, taenda kupi, aenda uko. Doctor uye murungu uya Steven uye ndakati aiwa, achiudza mai, aitaura, ainyatsotaura Shona, akanzi aiwa, uyu mwana wenyu panapa tamutesta zvakawanda, tamuvheneka, hapana kana chatotomboona kana urwere uri paari. Uyu mwana wenyu chivanhu, atori murungu iye akatora akati mwana wenyu chivanhu. Dema maidza kufamba naye. Shuwa inini patakaenda kumusha, tasvika kumusha, mai vakabva vaendawo kune vamwe vanga vatoziva, vaigara vachitamba mafeni, vainzi Apiasi kana Tafevhi. Ndobva svika kanzi, ah, mwana wangu ndanzi chivanhu shoko kuchipatara kuzvaramba, saka hamungakwanisi kumubatsirawo here? Shuwa vafevhi vevai vakati, aiwa, imi chamunoita kuti ndikwanise kukubatsirai mwana wenyu, endai munotora plate yeupfu nekahuku kebreak, muya nako kunoko, ndikubatsirei. Shuwa ndo patakaenda ikoko kwafevhi vevai, ndo pavakakwanisa kuita chivanhu chavakaita. Vakati, aiwa, mwana wenyu ane mudzimu, tengai zvakadai zvakadai kuti mwana wenyu akwanise kuita sei, akwanise kuita zvakanaka. Shuwa vafevhi vevai vakandipa mushonga panapa pasati paputika panapa. Pavakapa mushonga uye tikatemererwa panapa, ndatemererwa mushonga panapa, kwakazoita maburi matatu panapa, pakabva pavhurika, uku kavhurika kwega, uku kavhurika kwega, chipota chinamira mushonga wewe. Nekuti kana shamwari dzandaitamba nadzo panga pasina, nekuti hurwa hwachona unobuda unonhuhwa zvakanyanyisa. Saka ndarapwa kudaro, ndakazoti rimwe zuva ndichitofamba ndichibva nechekumabvazuva, ndichiti kuri kumukumbura ikoko, ndobva ndasangana neumwe mukadzi ainzi Veretia. Angatori musikana, angasati amukadzi, asi akazoroorwa nemuzukuru wangu, asi pari zvino akazoshaya zvake. Ndobva ndasangana naye, saka makumbo ake aya ese anga ane maronda. Ndobva ndati ndichingosangana naye, ndakabva ndamudza ndikati, iyo uziva kuti maronda ako aya ndinokwanisa kukurapa. Zvakanzi neumwe wake munin'ina wake, zvakanzi, ah, iyo tseki ukutora kuti ungakwanisa kurapa izvozvo izvi, zvekuti iye anga atopera, muviri wake watopera maronda akazara, iye achanga nemaronda. Ndiye akazonzi, ah, iwe uyu mwana mudiki uyu seazotaura izvozvo anogona kundirapa zveshuwa, mira tinzi. Zvakanzi, naiwe mushonga wacho nawo here? Ndakati, aiwa, mushonga wacho panapa handina, asi ndinoenda kumba ndonokugadzirirai, munozouya mangwana ndokupai. Zvakanzi naiwa, alright. Iwo zveshuwa havana kuregedza kudzoka. Vakabva, ndabva ndasvika, ndobva ndanotsvaga mushonga wangu iwe. Asi mushonga uyu manje pandakaenda kunouchera pepa, inini mupfungwa dzangu ndakaita sepatakaenda kunobatsirwa pepa apo, ndopatakanzi nevai vanga vane mudzimu webveni vaivai kuti mushonga unorapa gomarara ndeuyu neuyu. Asi ini pandakarapa musikana uyu, mai mai ndopakanzi, ah, iwe ukupa munhu mushonga ukaona kupi? Ndikati, ah, nditakaratidza pepa. Mai vakaramba, kanzi, aiwa, anobvira taratidza mushonga. Ndakabva ndamupa mushonga weuye. Shuwa hapana iye haana tombotora nguva, ndofunga pama kana 2 weeks makumbo ake anga atooma kutodai, pasisina kana chironda kana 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 kana. Akazouya akabata dhora rake, dhora rekare kare resimbi rere. Ndobva ndipa dhora rere. Inini kana ana mai handina kuvaudza kuti ndapiwa dhora re. Ndakabva ndaenda kumashopu, ndobva ndasvika mushopu yainzi yamupostori kumukumbura ikoko, ndobva ndatenga makila yangu, anga ari 100 aita cent cent. Ndatenga makila yangu iyaya manje, ndobva ndamaja makila yaya. Shuwa ndo pandakazotanga kufarira kurapa nekuda kwemaswitsi andandadya yaya. Shuwa pandakadaro, pakazotiwo changa chakuitika, hanzvadzi yamai vangu inini yanga iri n'anga futi, vanga vakuchiuya chibva Kadoma, vonditora vonditi hande musango. Mai vaitombonditi, iwe sekuru vakabuda, ukuzviziva here iwewe kuti mishonga yavo kucheresewa iyoyi ikushandiswa neropa rako iwewe, zvekuti hautore nguva unotofa? Asi ndakabvumira mai vaivai, asi ndaiti mai vakangobuda, sekuru vanga vaitozviziva kuti ini handibvumiriwo, vanga vasingaendewo neni kana mai varipo. Mai vakangobuda, taziva kuti, ah, vaenda kachinhambwe kakati rebei, sekuru vati handei. Asi sekuru vanga vasingaite futi utsinye, vaiti pavaichera mishonga yavo vaitondudza kuti uyu mushonga unorapa zvakati, uyu mushonga unorapa zvakati. Kwozoti mbuya vangu inini vakabereka baba vangu inini vainzi amawo, vairapa futi, vanga vane mudzimu ende nevanga vari shasha. Asi ivo mbiri yavo manje ichi chirwere chegomarara chavanga vasingarape ichi, asi zvavainyanya kurapa, vainyanya kubatsira vanhu vaiva vanga vanechi vanhu vaitadza kuita pamiri, ndo vaibatsira ende nevaibatsira zveshuwa. Saka mbuya vevai futi vaiti pakunochera mushonga vaindise munhu anga akura, nekuti pavakazofa vanga vane 110 but vanga vachigona kufamba. Vaiti handi unondicherera mushonga, tichitosvika vachindiudza kuti uyu mushonga wakati, uyu mushonga wakati. Ini papo hana ndichitori mudiki, ndandisati ndatombokura. Saka vese vaita zvemushonga mumusha medu vakandifarira, vachifamba vachindiratidza mushonga iye kusvikira ndauziva. Mushonga 1 wavakandirambira mbuya, imwe mishonga yese haiva vakandiudza, asi wavakandirambira mushonga 1 chete, mushonga welaki. Vakanzi iwe mwana mudiki, tingakupe mushonga unotyora musana nakadzi, hazviite tikupe mushonga welaki kuti ndikuratidze. Asi nini manje izvinhu zvinongo zvagara zviripo mupfungwa dzako, nokuti kana nezera rana ndiri ka, nekuti ndifunge izvozvo zvanga zvisingagoneki. Pakazouya umwe anonzi Rashi wekumukumbura ikoko pamba pambuya ipapo, nokuti mbuya ava vanga vasingade kundishayiwa. Vaigara neni pavazukuru vese, vaifarira neni sterek. Saka pakazouya Rashi achida, achinzi ini nambuya pane musikana wandiri kuda ini kuti ndimuroore, ari kuramba, saka ndoita sei kuti ndikwanise kugara naye? Ambuya vaya vakanzi aiwa, iwewe zvaunoita unogara panapa, nekuti ambuya vanga vasingachaje mari dzakati wandei, vaingoti mari yaunayo. Saka vakabva vanzi gara panapa, ndonodii, ndinokucherera mushonga. Ini ndabva ndati ya, zvanga zvaita. Ambuya vangu vasingaone kurefu, kuti kana uri apo paseri pemota pangu vasingakuona uri panapa. Saka vakabva vaenda nochera mushonga uye, ndichiteera ndishoma nezvishoma, ndobva ndasvika, ndobva ndaona vachichera apo, ndobva ndaenda, ndobva ndatarisa, ndobva ndatora sendi rangu nechuma, ndobva ndakanda ipapo, nokuti ndanga ndakambonzwa nevamwe kuti mushonga kana usina kuisa sendi nechuma haubatirire, unotokanganwa, hauzouziva. Ndobva ndakanda pepa, ndobva ndaenda pamberi pacho pavakachera pa2, ndobva ndaona futi, ndikati okay. Ndobva ndanyatsofukunura ndichitarisa midzi dzedzi, ndichinyatsodzongorora kuti dzakanyatsofanana here nepavadembura pepe, ndobva ndadziona ini, ndobva ndaenda, ndobva ndasvika pepai, ndikutoona aiwa, mukomana werasho uye akuchitambidzwa chi mushonga wewe, akuchiudzwa kuti aiwa, uyu one unotora kusanganisa nefoja, woenda pamharadzano, woreverera zita rake ipapo, uchitaurira ipapo, foja ichimonera iyi, wosiya ipapo. Ukasiya ipapo, wozotora umwe wacho uyu, wouisa mumafuta, wotanga kuzora, unoona musikana yanobva akuda. Shuwa ndakaona Rashi shuwa wewe akabva atodiwa nemusikana uyu, ndobva asvika kutitizisana, ndobva toroorana. Ndobva ndazoona, ndakati alright, saka mushonga wekushanda zveshuwa. Ini ndobva ndakatozokushandisawo, ndakaona aiwa, uri kushanda zveshuwa. Ini ndobva ndazoita pfungwa dzanguwo futi, nekuti ndaifarira tamba chabuda chaizvo chekuti kutenderedza mari zviro uchivhara kudai. Ndobva ndaita pfungwa dzanguwo, ndakati iwo mushonga ndikatora ndikautemerera unotadza kuitawo. Ndobva ndatora tumwe, ndobva ndaisa mafuta, ndobva ndazora zora umwe, ndobva ndatemerera kudai. Shuwa ndakasvika usiku, tikabva kuseni kusvika usiku. Pekutanga ndakambodyiwa, kechi2 ndobva ndadyiwa, kechi3 ndobva ndazoti akumana saini, nekuti taipiwa saini yekuti pandakapiwa saini iyoyo, shuwa ndakabva ndatanga kuwina kusvika mangwana kuseni. Ndobva ndazoona, ndikati alright, saka mushonga uyu unoshanda zveshuwa. Saka ndo maziviro yandakaita kuti ndozosvika pari nhasi kuti ndikwanise kubatsirana nevanhu. Asi urwere wandinongonyanya kudisisisa ndiwo wegomarara, but pagomarara apa manje pane dambudziko 1, ndepekuti rinotora nguva yakati rebei kuti ripere, nekuti kazhinji kachona munhu kana achikasira anowanza kutangira pamwedzi zvichienda mberi. Asi munhu kana anga ane mwoyo mupfupi manje, paunongomupa mushonga wekuti unokwanisa kana kuti upedze mwedzi, anogona kungotora mushonga wewe, paunopera mwedzi kuti achidzoka itora mushonga hapasisina. Asi kazhinji kacho dambudziko iroro rinowanika kune munhu anenge asina bvira abhadhara mari wewe, woti sekuru ndipei mushonga, kana ndapora ndozokubhadharai. Paanotora mushonga wewe anongotora kamwe chete, haazoenderera mberi kuti achidii, nekuti munhu anenge apiwa mushonga mahara. Saka ndo dambudziko hombe ratiri kusanganidzana kune vanhu, kuti kana vauya kuzobatsirwa, ngavauye kuzobatsirwa nemwoyo unoda. Uyezve inini kazhinji kachona kandinowanzokufarira kushanda nemunhu ari kuda kubatsirwa asina kana hasha. Asi unoona kana mumwe munhu anogona kuuya achiazobatsirwa panapo, otosvika muchiri kuitei, ngatitopinda matare izvezvi, kuti nai nguva yematare asati yakwana. Aiwa, wozoona voice rake manje, isu tokukansera kuti aiwa, mirai tichipinda mupi mumatare. Patinobva pandongoti ndapinda mukati imomo, ndozongodzoka ndokungokodza kuti aiwa, matare yako panapa handiyagoni, yakakura, enda unofamba kumwe, nekuti tinenge taona kuti hatiwirirani. Tinoda kushanda nemunhu anouya achida kubatsirwa zvechokwadi. Vamwe vazhinji vanotouya vachitoda kutoedza panapa, but tinowanza kuvaona. Asi kana tavaona manje, chatinongoita hatirwisane navo, tinongovaudza kuti hatizvigoni. Ndo vanhu vazhinji vanozodzoka vachinzi takasvikapo vakati hatizvigoni, kureva kwokuti tinenge tatoona kuti iwe nesu hatiwirirani. Tinoda kushanda tichiwirirana, tichiita chinhu chimwe chete, chokwadi. Nzvimbo dzamafamba sekuru muno muZimbabwe muchibatsira vanhu ndedzipi, uye kwamakambonyatsoti tagara ndekupi? Ndamudza vamwe vaitoti a sekuru ndakagara navo kuMvurwi inini. Ya ya, ichokwadi, kuMvurwi ndakakugara. KuMvurwi ndakakuenda 2016. Tichisvika ikoko, kuti inini ndiende kuMvurwi, kuda pane vamwe vambopindapo vanga vane mwana wavo, mwana wavo iyeyo iri ing'angawo futi. Saka ndo paakazonzi a inini pane mwana wasisi wangu inini ari kugeza kasingaperi, imi hamuzivi mushonga wacho here? Inini a handisi kutomboziva, tatombotsvaga kumwe kukaramba. Saka isusu tinotanga tamboona kuti bhozi zvinokanganisa kuti uzogeza kasingaperi, zvimwe ndezvekuroyiwa, zvimwe ndezvekunzi munhu anenge arambuwa nemishonga yaanenge achishandisirwa iyeye kuchipatara iyeye, zvakafanana nemapiritsi kana kuti mainjection anobayiwa yaya, zvinogona kudaro. Saka kana zvichikonzereswa nezvaakapiwa kuchipatara zvezve, akadzokera kuchipatara zvinobva zvapera. Saka ndakamubvunza kuti iwe, ko kuchipatara akamboenda? Zvakanzi a kuchipatara akaenda, akaenda, but hazvisi kana kutombopera. Ndakati alright, handei. Shuwa ndakadhiraivha iyo inowa iripo paya, ndobva tatoenda. Takasvika pamba pavo. Tichisvika pamba pavo, tisati tabatsirana navo, kwakabva kwauyawo varidzi vepurazi ravanogara iroro, vakauya takabatsirana navo. Tapedzerawo kubatsirana navo, yavavo vanga vakuchimirira dzimwe hama dzavo, vamwe vainzi kubva kumusi wenhede, vamwe vainzi vari kubva kupi. Pavakazosvika ndopatakazopinda navo matare. Vakatanga kupinda pagirazi, vabuda pagirazi, ndobva vazopinda matare. Vabuda pagirazi, vapinda matare pepa, ndokuchizoona kuti dambudziko riri kukonzereswa nezvizvi. Takamupa mushonga, mushonga tikatanga kumupa ndokuchaya nekurutsa. Apedza kuchaya nekurutsa, ndobva tamupa mumwe wachona. Shuwa takaenderana ropa, nekuti kurapa kazhinji kachona iropa. Unogona kupa munhu mushonga, inini ndichitotambidza munhu mushonga achitadza kupora, umwe munhu achitora mushonga umwe chete achipa munhu achitopora. Zvakabva zvaenderana. Mazuva 3 haana kupera, shuwa ndobva atomira kudii kugeza kwanga achiita kwekwe. Ndo masvikiro yandakaita kuMvurwi. Uyezve kuGuruve ndakakushandira, ndatotorwa ndiri kumunda ndichitosakura kumusha kumukumburawo nevamwe vakomana vanga vane hama yavo yanga iri kuGuruve ikoko yairwara, asingatogona kufamba, kana muviri wese wakazvimba kudai. Takabva taenda pepai, tasvika vanhu vakatanga kuseka, nekuti ava vatori movheti vanonzi musauka, zvekuti makore yavo yatori kuma70 ikoko zvichienda mberi. Vakabva vatanga kuseka, zvakanzi ah, imi mauya panapa kuti murape munhu, hamusi kuona chirwere ichi zvinoda kuchipatara izvi. Isusu vevai takavatsanangura, tikati hanzi chirwere zvinoda kuchipatara. Iyo vanobva kanzi shuwa chirwere ndinacho, asi kuchipatara kwacho ndaenda hazvisi kana kupera. Takati aiwa sekuru, isusu taakuchikurapai kuti mupore, kana mawana mari mozotipa mari yedu. Shuwa havana kwavaigona kuiwana mari yacho, nekuti takaona kuti dambudziko iri kuti vaone kwavanowana mari hapana. Saka chakazoita semubhadharo wavo ka ndekwekuti patakagara pamba ipapo, vanhu vachiona neurwere wanga uri pamba ipapo, vakavaona kuti ah, vanhu vakushinga pano urwere vakadai vanogona vachibatsira zveshuwa. Vamwe vanhuwo ndopavakauyawo vachibatsirwa ndiri pamba ipapo, vachipora. Kwakauya vamwe vainzi vekwaChengeta, ndisabhuku Chengeta vekuGuruve ikoko, vakauya nevadzimai vavo vaviri nevana vavo, vakatakura negumbezi, ndobva vasvikiswa pamba ipapo. Kwanga kuri kumadeko, ndobva tati asiye varare. Vamwe vazukuru vanga varipo vakatanga kutya, zvakanzi ah, ko pana panotifira ka? Ndikati aiwa, ko akafa ndauya achirwara, hama dzake dzikuziva kuti taenda nemunhu achirwara, handisiri ndauraya, anenge angofawo, saka regai timurape. Shuwa ndakashinga, ndobva ndavapa mushonga, tikavarapa. Pakapera mawiki 2, vachengeta vanga vatopora. Pasisina kana dambudziko rangava naro. Shuwa kana pane vanhu vandakabatsirana navo inini, hakuna kana munhu one akaita semwoyo wakaitwa naChengeta sabhuku ivavo. Apo ndandiri pamba pepaye pandakatorwa pemovheti vekurwara vaivayo, ndichirapana navo, vakanditi vaChengeta vayakanzi handei kumba kwemukwasha wangu kwaManhovhe uko, ndokune danga rangu remombe, ndonokupaiwo mombe mandibatsira. Panguva iyoyo isi tanga tisingatombochajawo kana mari yakawanda. Mari dzataichaja panguva iyo ma5 dollars, 10 dollars. Saka vakabva ngotiti handei, ndinodii, ndonokupai mombe kumba. Takasvika kumba, vanga vane mombe asi dzanga dzisina kuwandisa, dzaisvika kuma18 ikoko. Zvakanzi, "Sekuru, sarudzai mombe 5 dzamunoda mudanga umu." Shuwa takabva ndati iyi neiyi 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 mombe dzedze, ndikadziya dziri mudanga mavo. Kwakapera mwedzi, mabhaya panguva iyo yainetsa, kwakapera mwedzi isina tombotengesewa. Mwedzi wechi2 ndopatakazoenda, havana kutirambira futi mombe dzedzi, ndobva vatipa, ndobva tatengesa. Kozoti kuMozambique tine vamwe futi vatakakwanisa kurapa kuMozambique. Ndakakushandira zvakanyanyisa. Takarapa vamwe vanzi vaCreva. Tikasvika futi tikasanganidzana zvakafanana nekwaChengeta. Vanga vakarumwa nenyoka, asi nyoka iyi manje nyoka dzinosiyana, yanga iri yekutumiriwa, isiri nyoka yechi isiri nyoka idzi dzemusango idzi. Arumwa nyoka, ndobva maiswa chipatara, haana kupora. Ndobva aendeswa kune imwe n'anga, haana kupora. Isu ndakabva tasvika ikoko, ndatoenda kunoonawo mwana womukoma wangu anogara kunonzi kuNyajenje. Tatosvika ikoko ndopatakazonza kuti ah, pane murume akarumwa nenyoka apo. Vachizevezerana vega vega, kupedzisira vaudzana, vakanzi handi munomurapa ikoko. Ndikati aiwa, isusu hazviiti timuendere ikoko, unoita ndenge wake unomanikidzira munhu. Imimi munomuudza iye, kana achida ndiye anouya. Shuwa vakabva vauya, vakatanga kupinda matare, vakapinda matare, vakabatsirwa. Ndokuchizonzi naivo, "Munokwanisa kundibatsira here?" Takati e, shuwa tinokwanisa kukubatsirai. Zvakanzi, "Shuwa shuwa?" Tikati e. Zvakanzi, "Makakwanisa kundibatsira imimi, ndinokupai mombe 4." Shuwa sezvo zvakutora vanhu, ndinenge ndiri kutamba ini, zvandinoita ndinenge ndiri kutamba, asi ndinenge ndisiri kutamba. Ndinotora nguva yangu zvekuti pamunondoona ndakanyarara, nekuti kazhinji handitaure nevanhu, ndinenge ndichitofunga nezvemushonga. Nguva nenguva pandinenge ndiri ndichitofunga nezvemushonga, nezvevarwere, kuti uye uye patakamupa mushonga, pasara mushonga wakati, uye uye haana kupora, toita sei? Saka nguva zhinji ndo yandinenge ndiri. Saka vanhu ndopavanoona nguva zhinji handitauri nevanhu, ndinenge ndakanyarara. Saka vaCreva vevashota, patakavapa mushonga uye uye, mangwana kuseni vakamuka makumbo yavo yakadai yatopera, nokuti pakarumwa pepa yakabva yaita black, inobva yazvimba kudai, yakamuka pasisina. Takatosvika kumba kwavo, vaCreva vakatiti hande kumba, vakaenda nemotorbike pamberi, sitandi nemotorbike watandinawo neshamwari yangu inonzi. Takaenda kumba kwavo, vakatipa mombe 4, zvinova kuti pamombe 4 idzodzo dzavakatipa dzedze vaCreva dzedzedzi, ndo pane mombe 1 yandakazotora ndichiwedzera mari ndichatongobva kuMozambique. Asi ndichibva kuMozambique ikoko kunorapa Creva, ndopandakatozotanga kushedzwa panyamhepo apo kune ainzi Tsitsi uyu. Ndobva ndamurapa Tsitsi. Tsitsi uyu anga akarweswa nezvikwambo nechikomba chani nemuridzi wemurume. Ndiye akamurwesa, nekuti ainzi siyana nemurume wangu, siyana nemurume wangu. Tsitsi aitochallenja, nekuti Tsitsi mudhafu, muridzi akakatetetete muridzi wemurume. Saka uye ndopaakazoitawo zvaakaitawo, ndobva rwesa Tsitsi. Tsitsi akabatsirwa, asi haana kunge apora. Saka ndakangoti pandakangobva kuMozambique ikoko, tatouya nemombe idzodzi, dzatakabva nadzo kwaCreva idzodzo, ndopandakazofonera sisi vaTsitsi, nekuti sisi vaTsitsi ava ndandakagara ndichivaziva, kana ivo vana Tsitsi vacho ndandakagara ndichivaziva. Patati makasimba here, kwakadii ikoko, tichitongoti rega tichitanga kumhoresana nevanhu mupi vemuno Zimbabwe, nekuti tandiri kuMozambique. Patandi ndiri kuMozambique ikoko kwanga kusingatobata line rebhadhi, line yataishandisa ndiri kuMozambique chete. Saka tobva tatongoti hatikatanga kubatana. Ndo first vandakafonera ivavo, vazanzi, "Ah, sekuru, Tsitsi akurwara." "Takurwara akuita sei?" Zvakanzi akarohwa nezvinhu. "Shuwa?" Kanzi e. Kati saka toita sei, touya here? Zvakanzi, "A, shuwa sekuru, huyai." Ndakati mari yekuuya ikoko ndinayo, asi ndakauya. Munokwanisa kundidzosera mari yangu yebhazi here? Zvikanzi aiwa, tinokupai sekuru. Shuwa takabva tatokwira ini naMbari naye muzukuru wangu Marabha, ndobva tatosvika. Shuwa Tsitsi tichingosvika so aingoti Tisati taonana naye Marabha akanzi sekuru ngatisane naye, munhu anofa. Saka inini ndakashinga manje, ndakati aiwa, tinongomurapa. Shuwa tikamupa mushonga nguva iyoyo, tichimupa mushonga kuti muviri wake wese wanga watozvimba, kana kufamba anga asingagoni. Tikatanga tamukwiza kwiza, ndobva tamupa umwe, ndobva tanga kuchaya, zvekuti kuchaya kwaanga akutoita hazvisi zvezvo zvekuti munhu akatoenda kusaidi kudai, akangotora zambia rake ndobva angogara ipapo achingozviitira ipapo, ndobva arara achitoshungurudzika kuti onai amai, manje zvandava ndakufa, ndakuchitambudzika ndichitozviitira pane varume kudai so. Asi takashinga zuva rega rega. Shuwa Marabha aimhanya mhanya, seni ambikira porridge, kumadeko ambikira porridge, umwe achidzisa pamoto achimutowa, umwe achidzisa pamoto achimutowa. Shuwa takazoona Tsitsi akuzonzi sekuru ndiperekedzei apo, nekuti inini manje ndinowirirana nevarwere manje, kunyange akava murwere anopenga, kunyange akava murwere akaita sei, ndinowirirana navo nekuti ndinoziva kuti munhu anotaurwa naye sei kuti tikwanise kuwirirana. Saka iye akabva angofarirawo, akanzi sekuru ndiperekedzei kusvika apo, kuona tamuperekedza svika apo, adzoka, perekedzei apo, achiita kuferemuka, achiita kuferemuka, pedzisira zvaenda zvichipera zvishoma nezvishoma, ndobva apora. Ndobva ndadzokera zvakare kumusha. Ndichisvika kumusha hapana kutora nguva, ndopandakazoshedzwa newekwamurambirira manje. Vakandishedza kwamurambirira vevai. Ndakaenda kumba kwavo, tikasvika, asi chakaitika ndechekuti mwoyo wekushinga wandakaita, amai vacho vemwana iyeyo vakatanga kushoropodza, kanzi mungashedze n'anga panapa inotirapire chii? Honai kumadhokta kwese kuti aenda zvaramba, iye ndangazokwanisa kuzvigona uyu. Ini ndakabva ndaramba ndakangonyarara. Saka ava mai vavo ava, zvichireva kuti ambuya uyu Vhari wandakarapa uyu, amai vake ndo vairamba. Ambuya vacho manje vakabereka mai vake vakabva vatanga kuita nharo, zvakanzi aiwa, kunyange iri mari ikadyiwa mahara, munhu muzukuru wangu ndoda kuti arapiwe, nekuti ava vakanyatsogutsikana pavaiona pani kurapwa kwakaitwa Tsitsi neurwere kumarwere yanga achiita, nekuti vanogara padhuze nepadhuze, kungojamba taro chendapa. Shuwa takatanga kumurapa shoma neshoma, kuzoona wiki yechi2 kuzoona, nekuti Vhari anga achipenga. Wiki yechi2 kuzoona aiwa, ah, Vhari apora. Mai vake ndopakazonzi aiwa, shuwa, because apo chavanga vakuzviitira kunyanyisisa inyaya yekuti vanga vaona kuti vanga vakagara vakakirasha kare, saka uku kwanga kwakunyara kuti a tichibvuma kuti n'anga irapa munhu. Zvakanzi ehe, tikubvuma kuti mwana kupenga kwapora, asi mimi hatisi kukubhadharai nekuti dumbu rake harina kupera. Tikati ko dumbu rake iri harinopera rei? Handiri inhumbu here? Ndobva atotanga kutotiseka manje, tinge tisingazivi manje. Zvakanzi takatoenda kumadhokta, takanzi haana chii, haana nhumbu. Takamboedza kuvakansera kuti ehe, nhumbu anayo, zvokureva kuti pamaienda kumadhokta ikoko neizvi zviri kumupengesa izvi, zvichireva kuti ndezveuroyi, ndo zvaiitisa kuti kumadhokta ikoko kozoita nenge pasina nhumbu, asi iyo nhumbu iripo. Haa, vakaita nharo. Takati aiwa, saka isusu takuda kuchienda kumusha nekuti hatingangoramba tiri pamba penyu. Takuda kuti muchitipawo mari yedu tiende. Imimi zvatakuita kuti tibatsirane, toda kuti tibatsirane zviri nyore. Imimi mangwana kuseni, ini ndikuziva kuti apa ndapedza, endai kupi? Endai kuchipatara kutaura pakachanza apa. Ndobva vauya pachipatara pakachanza pepayo. Ndakaudza tienda kuchipatara, makanzi haana nhumbu, musandipe kana sende, asi makanzi ane nhumbu, mondipa mari yangu, moziva kuti basa rangu ndadii, ndapedza. Shuwa vakaenda, munhu akatanga kuridza mhururu ndiwo amai ake Vhari vacho. Achisvika vakatanga kuridza mhururu, zvakanzi shuwa sekuru, taifunga kuti mukutinyepera, mwana wangu anzi ane nhumbu zveshuwa, kuti mwana akuda kutodii, akuda kutosunungukiwa. Shuwa wiki yechi2 akabva tova nemwana Vhari wewe. Asi kuri kurapawo zvangu, haa, tikatarisa nzvimbo dzandakatenderera dzakasiyana siyana, kunana Gokwe ndakakuenda, kuzoti kunana Masvingo ndakatombokuenda, ndatotorwa kuKadoma, nekuti Kadoma ndakambokushandira futi, panana Matena ndakapashandira, ndakatora ndiri Kadoma ikoko. Tikaenda kuMasvingo kunonzi kwaUriga, takuda kuenda kwaChechecho. Ndakapamba nemukadzi anga ari ticha, akati akapengera muHarare. Ikoko akamborapwa asi zvakaramba. Vakandishedza, ndakagara pamba pavo ndofunga mwedzi. Ndiri pamba pavo ndichimupa mushonga, nekuti anga asanganisira kuti panapa angaita chironda chakadzika, pfungwa futi dziri kutenderera. Saka taiti takamupa mushonga wepfungwa, uku tomupa mushonga kuti chironda chipere. Shuwa akapora. Aiwa, vanhu vandakabatsirana navo vazhinji vanotenda. Vanhu vasingatendi ndo vai vanouya vachishora, vanouya vachitoshora kutoti aiwa, izvi hazviko zvachose. Ndo vanhu vasingatendi ivo vai. Patinoona vamwe vanhu vanotobva kutodhiraivha mota kutobva kuHarare kuti ndoda kuenda pasekuru Chamunorwa. Takasvika pasekuru Chamunorwa, tosvika tovadisturb, asi kazhinji kacho manje vanoshandisa vanhu vemutemo. Senezuro panapa panga patori, pandakatosvika panapa, ndakauya kwadoka nditobva kunobatsira vamwe vanhu. Ndakatosvika panapa, umwe musoja atora umwe muzukuru, akatobva kuHarare ikoko. Vakauya vari four, vakawanziwo toda kupinda matare, vaisa mari yavo. Ininiwo ndanitomhanyirawo rimwe basa, ndakati aiwa, ndodzoka ndichidii, tichikubatsirai mari tikaingoisiya matare. Asi takazosvika kuzongoona munhu arohwa, kanzi tiri masoja, mashandiro amuri kuita haasiriyo, nguva yamatitorera yakarebesa. Ndakati aiwa, ingawani ndakuudzai wani kuti ndiri kudzoka ndokubatsirai. Asi vakatanga kuda kunzi ndinokurovai, asi ivo vacho havasi kunzi vanhu vakuru, kuma 25 zvichidzoka kumashure. Wechi5 wachona ndiye anga ari mukuru, ainzi baba, asi vanhu ava vanga vasitori baba kana vese vanga vasitorina kana ukama. Asi yanga iri nyaya yekuti haisi n'anga, haasi muprofita, asi dzanga dziri mbavha dzaida kuti isusu pakanguva nemunhu amurova wobva vatenda kutongonzi kurohwa kwandaitiwa, nyaya yoenda kumapurisa, kunzi tikuda mari yakati, tikuda mari yakati. Ndofungwa dzangu anadzo. Vazukuru vakatomboti aiwa, sekuru, vanhu ava vadzingei, kana mari vaisa musavadzosere. Ndikati aiwa, vazukuru, imimi munhu kana auya, tarisai munhu, munonyatsa kuona mega kuti uyu munhu ari kuda batsirwa kana haasi. Ava havasi panguva yekubatsirwa, asi vari panguva yekuuya kuzotsvaga mari kwatiri isusu, nekuti kana pane zvaitaura zvese hapana chaitombonzwisisika. Ndechekungoti ndinokurova ime mangiso, ukona ID yangu, ndiri musoja, ukona ID yangu, ndiri musoja. Isi tikati aiwa, imimi, chokwadi muri musoja, kana isusu takukanganisirai, takukanganisirai. Inini kuuya ndauya zveshuwa sekukuudzai kwandaita kuti ndiri kudzoka. Sorry zvenyu nekunonokerwa kwenyu. Ndobva ndashedza vainzi baba vachona, ndobva ndati uyai kuno, ndobva ndati mari yenyu mabhadhara mari, kanzi $100. Ndakati ah, sorry zvenyu, zvokuti kana kuti tichati ngatibatsiranei hazvichagoneka, nekuti imi magumbuka, ini ndatogumbuka, saka zvokuti tibatsirana hazvichagoneka. Saka mari yenyu mokwanisa kufambawo munobatsirwawo kwamunokwanisa kubatsirwa, nekuti hazvireve kuti kana panapa matadza kubatsirwa ndakuchivakansera. Munotobatsirwa kwakawanda, nekuti vanobatsira handisi ndega, vanhu vakawanda vanobatsira. Uyai zviti baba acho paakazonzi aiwa, shuwa sekuru, mashoko enyu amataura ndamanzwisisa, maita basa. Ndokuzosimuka kwavakaenda, kubuda kwachiita vachienda. Saka vanhu vanoshora kazhinji kachona vanhu vekutouya nemiedzo, asi munhu anoda kubatsirwa anototenda nguva nenguva, tinotogara tichitotendwa. Zvafanana neiyo Lexus, iyo mota iri uko, uyu ari kupiko uyu Desire ari kuAustralia ya, ari kuAustralia, ndiye akaya kunoko, ndikamubatsira, ndamubatsira akadzokera. Adzokera akabvanza, ah, sekuru, zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Mwedzi wekutanga akandisendera $100, mwedzi wechi2 ndobva senda $200. Ah, ndobva ndati ah, ko munhu asi aisenda, ndichitonyatsoona kuti kusenda kwake ndikuita senda kwekufara. Zvakanzi, ah, sekuru, ndakaona mota chaicho yekuti mufambisa hamuna. Ndobva ndisendera 10,000 pamukuru, ndobva ndaenda kuHarare, ndobva ndatsvaga Lexus 8.5. Kureva kuti kutenda kwevanhu, vamwe vanobva kunana Canada, vamwe vanotiwinzira zvimatochi, vamwe vanotiwinzira mabhatiri, vanhu vatinenge takatobatsirana kudhara navo. Saka aiwa, nevanhu tiri kushanda zvakanaka. Vanouya vachiedzawo vevaika, tinongoti kana vachizvinzwirawo ndechekuti mari yavo yavanenge vaisa petrol kubva kuHarare nekudzokera ndo yavanenge vapedza panapowo. Vakauya vachiti tichanorwisana nevanhu kuti tozowana kumhangara tiwane mari, aiwa, isu hatibvume kurwisana nemunhu. Handiti. Chokwadi. Ndinotenda. Mazvinzwira, sekuru vane nhoroondo yemabasa avo. Sekutaura kwandaita kune mamwe maprograms kuti kana muchida kuziva kana kuona mamwe mabasa anoitwa nasekuru Chamunorwa, munongoenda pamavideos. Pamavideos muribva maklika pakanzi playlist. Playlist panobva pabuda maprograms akawanda wanda. Pamaprograms akawanda wanda pane pakatonyorwa kunzi Sekuru Chamunorwa. Mukaklika ipapo mavideos avo ese anobva abuda ipapo. Izvi tinozviitira kuti pane vamwe vanogona kuzongonzi he ndinobatsira panapa, wobva wamhanya ikoko, asi iwewe hauna kuona mabasa ari kuitwa nemunhu, uyewo zvakare hauzive nhoroondo inenge iine munhu iyeye. Sekutaura kwaita Sekuru Chamunorwa, vafambawo nzvimbo dzakawanda wanda, vabva vataura nemazita emhuri dzavakabatsira. Izvi zvinobva zvakupawo chivimbo chekuti zvechokwadi munhu ari kuenda kunondibatsira uyu ane nhoroondo yekubatsira vanhu. Nhamba dzavo muri kudziona pascreen, vafonerei muuye kuno kwaDotito. Vakuru vanoti kure kwegava, paDotito apa padhuze muZimbabwe munomu. Vamwe vari kutokrosa border vachibva kunana Mozambique, Zambia, Namibia vachiuya kuzobatsirwa. Vamwe ndevari kure sekutaura kwamanzwa vachiita kuti Australia, Canada, vese ivavo vari kuuya kuzobatsirwa pano naSekuru Chamunorwa. Ngatisanganei mune mamwe maprogram. Mhondoro dzinonwa muna Save, mhondoro dzinonwa muna Mhondoro dzinomwa muna Ruya mhondoro. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save mhondoro. Dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save mhondoro. Dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya mhondoro. Dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save.